vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu yatadzoka takakubatirai. Nyaya yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndakanzwawo confession yemukadzi uyo ainge achiti iye akapiwa munamato uyo waakati munamato waJezebel. Iniwo ndakapiwawo mushonga iwoyo wandakapiwa nevamwe gogo avo vainge vachiti ivo mukurapa kwavo vanorapa nemweya yemanjuzu. So zvakaitika mukomana chinde zvekudai so inini nemurume wangu tainge tichigara zvedu muno muBeit Bridge nekuti ndo mandakakurira. So zvakazoitika ndezvekuti murume wangu dzimwe nguva aitopota achitoshandidzana nemagumaguma. Nguva iya pakarura magumaguma murume wangu aipota achishandidzana navo. So zvavaiwanzokuita ndezvekudai so vaiti paya kana vakataimira vanhu vanenge vachangobva mukuburuka mumabhazi anenge achibva munzvimbo dzakasiyana siyana, asi vainyanya kutageta vanhu avo vanenge vabva kunana Bulawayo kana kuti Harare nemasvingo, nekuti vanenge vachiziva kuti ndo vanenge vasina chavanenge vachinyanya kuziva around Beit Bridge. So vaibva vazotevera vanhu vaya mushure mekunge vaburuka mungava muri mumabhazi kana kuti mudzimotikari, vobva varamba vachingovatevera kuzonosvika vanhu vaya vozotanga kubvunza motikari idzo dzaiwanzokuendesa vanhu kurwizi kuti vanhu vange vachizoyambutswa Limpopo vachienda kuSouth Africa. So murume wangu neavo vaainge achishandidzana navo zvavaiita ndezvekuti kubatsira vaitobatsira but vainge vasingabatsiri mazuva ose. Aingotiwo kana zvakakwidza musi wazvinenge zvakakwidza ndopa aibva azokomunicata nemamwe magumaguma. Mamwe acho anenge atogara ari muMessina kana kuti anenge achingotenderera muzvitondo but on the other South African side. Saka pose apo pavanenge vachifamba nevanhu vacho vaya vavanenge vahaiwa navo vachifanira kuti vange vachizonovasiya muMessina, zvavaiita ndezvekudai so vaiti paya kana vofamba zvisinei nekuti anenge ari masikati kana kuti usiku, ivo vanenge vachingotaura chete nevanhu vavo vachitoudza magumaguma aya kuti tadarika pakati, tadarika muti wakati, ende vanenge vachitoziva nzira dzavanenge vachifamba nadzo kuti nzira idzi dzavari kushandisa vachasvika straight pabhesi remagumaguma. So vaizoti kana vasvika paya pabhesi riya remagumaguma then vanhu vaibva vazotorerwa mari, ende mari idzodzo idzo dzaainge achizopiwa murume wangu nevamwe vake ndo mari dzakazototi boostawo mukurarama zvekuti takazotosvikawo pakutotengawo imba yedu munova muri muBeit Bridge. Asi murume wangu nekuda kwekuti ainge obata mari, zvaainge oita murume wangu ndezvekudai akabva azova munhu ainge apanduka zvekuti aizoti mushure mekunge vawana mari it's either aibva azoenda kunonwa doro muMessina kana kuti aibva azodzoka muBeit Bridge obva azotanga kunwa doro nemahure emuBeit Bridge. Apa ndainge nditori mukadzi ainge akatendeka, mukadzi ainge achitongoda imba yake. Zvinhu zvinondirwadza nanhasi uno ndine imwe bitterness muhana mangu, bitterness yandisingazivi kuti ndingaibvisa sei mumwoyo mangu because ndakatongounzirwa chirwere mumba. Mufunge zvenyu ndigere munhu ndokubva atondiunzira chirwere mumba. Murume wangu akazoti orwara zvino, pakuzoenda naye kuchipatara manesi ndopa vakabva vazoti zvainge zvakanaka kuti neniwo ndinge ndichitestwa because murume wangu sezvo ainge abatwa nechirwere, saka ndaifanira kuti ndinge ndichitestiwa. Ndakabva ndatestiwa paya but ndega ndainge ndava kutoona kuti situation yainge yatovapo yainge isina kumira zvakanaka, ndikabva ndatobatwa nechirwere paya. So murume wangu akazoti orwara, unfortunately akabva azoita sekunge ainge arambwa nemapiritsi. Murume ndokubva azoshayika paya, saka murume akazoti achinonofa. Ndainge ndiine bitterness that was just too much. Kubva musi iwoyo pandakabatwa chirwere murume wangu ndakabva ndamuvenga, ende ndaiti kana ndikanyengwa nemurume uyo anenge andinyenga ndaisanzwira murume uyo anenge andinyenga rudo, but ndaitobva ndanzwa utsinye huya hwekuti semapirwo awo andakaitwa chirwere neniwo ndikuda kuti ndinge ndichimupawo chirwere kana kuri kuzonzi ndichafa. At that time ndainge ndichizviudza kuti zvitori nani kuti ndinge ndichizosvika pakufa but ndatapurira chirwere vanhu
vanhu vanotosvika kana 100 kana kutodarikidzira, ende mweya wacho iwoyo, bitterness iyoyo, handisati ndakwanisa kuiburitsa mumwoyo mangu. Ndokusaka ndauyawo pano nenyaya dzangu dzakati wandei ndichitozamawo kuti dai zvaigoneka mukoma pamunoposta nyaya yangu vedare renyu vasazokasika kundijaja, because ndiri munhu uya wamungangoti mukadzi akadhemejeka mwoyo wake. Saka ndikutoda counseling yakasimba kuitira kuti ndikwanisewo kutanga kutrita varume avo vandinenge ndichidanana navo nenzirawo dzakanaka, zvekare nekutodzidzirawo kuudza munhu chokwadi uyo anenge andipfimba, ndichitomuudzawo chokwadi kuti inini zvaunondiona dhiya, usangoona kunaka kunze but mukati aiwa ndiri kurwara, ndinonwa ma-ARVs. Izvozvo handitozvigoni. Zvandinowanzokuita ndezvekuti like vanhu kana ndikasangana nemurume paFacebook, like pane umwe uyo wandakambosangana naye paFacebook, saka akabva azondiudza kuti ainge achitondida zvekudaro, akabva ati ndafunga kuti ndinge ndichizokuita mudzimai wangu, ndikabva ndati no problem dear, but iye akabva azoti ainge achida kuzotanga auya kuzondiona, so akabva azouya kumba kwangu kuno kuBaitbridge, ndokubva tazotombogara tose kwezvimazuva zvakati kuti. Saka iye akati tava kunosika bonde nekudawo kwekuona kuti bhodhi yangu yakanaka, akabva ati mama, ndikuda kutombokunzwai pasi tomborina kushandisirana dziviriro. Ndakabva ndamuudza kuti zvainge zvisingagoneke kuti munhu ange achirara neni tisingashandisirane dziviriro, but murume kana oramba ongokumanikidza ungagoita sei? Unenge wotoita zvido zvake. Ndainge ndava kutotya kutorohwa nekuti ainge akaita kunditsimbirira achiti ndikuda kunyatsokunzwa skin to skin. Ndopandakabva ndazongobvuma paya munhu ndikabva ndamuvhurira makumbo, akabva adya zvinhu zvake zvaainge achida kudya pasitomborina kushandisirana dziviriro, but chaainge asingazivi ndechekuti kundimanikidza uko kwose kwaainge achiita, even though ndakatomubhega kuti tadii tamirira kusvika mangwana, then kana mangwana asvika tobva tazoenda kuchipatara tobva tambonotestiwa. Iye akabva aramba, akabva ati zvaurere kudai ndichikutarisa ndinotoona mukadzi wangu, saka I have every right kuti ndinge ndichiita zvandinoda newe. Tikabva tasangana paya pabonde pasina kushandisirana dziviriro. Yes, I regret that thing that I did, but ndinongoti kana ndikangofunga zvandakaitwa nemurume wangu, kungofunga kuti ndakaunzirwa chirwere inini nemurume apa ndiri a trusted woman, ndikabva ndati zano nderipi? Zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazotanga kuwirirana nevamwe vakadzi avo vandainge ndichitoziva kutoti basa ravo iro rinovapa mari ibasa rekuti vanopota vachienda mumabhawa vobva vatanga kutengesa miviri yavo, but masikati paya vanenge vatori pazvimaflea market zvavo. Vamwe ndo vainge vachiita basa rekubika sadza murengi, but usiku hunongoti kana hwasvika vanobva vazoenda mumabhawa. Neniwo ndakabva ndazojoinawo chimwe chikwata. Ndainge ndichiti masikati paya ndaiswera ndichingotengesawo zvinhumbi zvangu, then kana zuva razodoka ndobva ndaenda kubhawa. Aiwa, ndakabva ndatoona kutoti kamari ndainge ndichitobata, but ndainge ndisingabati semari yandava kubata zvaizvezvi, nekuti iko zvino mari yandinobata yakawandisa. Handina kana shungu ini dzekuti ndinganzi ndingaenda kunogara kuSouth Africa. Kunogara kuSouth Africa kuti kudii? Nekuda kunogara kuSouth Africa kuti zvigodii? Nekuti mari dzimwe dzandinobata sometimes dzinotosvika kuma 12,000 rands per night. Ndo mari yandinobata, mari yekuti vamwe vakadzi variko kunze uko varume vavo havatombogoni kuuya nemari yakawanda kudaro kumba. So I have been making a lot of money, but at that time padainge ndisati ndazobata mishonga iyi yandakazopiwa nagogo ivavo vanoita zvekushandisa manjuzu, kamari kandainge ndichingodzoka nako mumba kainge kangoriwo kamari kashomanana zvekuti I was just living from hand to mouth. Zvino corona yakazoti youya, corona yakauya ikapisa ikapedza vanhu. Takadzokera mugame ndopatakabva tazoona kuti vanhu vazhinji vainge vasina mari, nekuti varume vashoma vanoti paya paanenge asina mari osarudza kuti kamari ikako kana kari ka last money kaanenge ainako mupocket obva ati regedzai ndinge ndichienda kunokecha hure. Murume kutoti ange achitofunga nezvekukecha mahure hunge atoriwo nekamari kanenge kakati muwallet make. So at that time zvinhu zvainge zvakaoma. Apa sesu so tinotageta matruck drivers ainge achingocomplaina achiti zvinhu zvichiri zvakasunga. So zvandainge ndoita manje ndezvekudai so nedesperation
ndainge ndoti let's say kana truck driver kana achibva kana kuZambia kana kwaanenge achibva aikwanisa kuti ndikuda kuenda newe kungava kuri kuJoburg, ndaibva ndabvuma nekuda kwenhamo zvekare, as long as the man was willing to pay, aingofamba zvake road yose achingodya zvinhu zvake. Covid yakati yapera ndopakabva pazotanga kuya n'anga nemaprofita. Saka vanhu ava vainge vachiwanzokutageta isusu vasikana tinoita zvekutengesa mumabhawa, vachida kutiitira minamato zvekare nekutipa mishonga yekuti izotibatsira kuti tinge tichizowana maclients zviri nyore nyore. Inini hangu ndakabva ndazosarudza vamwe gogo, avo gogo vandakangonzwa zvichinzi kuna gogo vamwe vauya, gogo ava vanoita zvemanjuzu. Ndikabva ndati ikoko ndo kwakanaka. Ndikabva ndaenda kwavari gogo vaya vakabva vandiudza kuti ivo vanoshandidzana nemanjuzu avo, ndokubva tazopinda mumatare. Takati tirimo mumatare ndopavakabva vazoti vainge vachida kundipa umwe mushonga, nekuti ivo marapiro acho avanoita vanotarisa kuti ropa rako ringabvumirana mushonga upi. Vakabva vati ropa rangu iro rairakidza kuti rainge risingazobvumirani nemanjuzu, because vamwe vasikana vaingopiwa mweyawo yemanjuzu, ende mweya iyoyo ndiyo inobva yazovabatsira manje kuti vange vachizokwanisa kuwana macustomers zvekare nekukwezva vanhurume, zvekutoti munhu anenge achitofambawo achitoenda kwaanenge achienda, but kana akagara asangana nemusikana uyo anenge akapiwa mweya wenjuzu anobva aita confused. Ndakaona varume vazhinji vakasangana nedambudziko iroro rekutoti munhu anenge atobva kwaanenge abva obva ati regedzai ndinge ndichimbopfuura nemubait bridge murengi muya. Saka unozoti kana wasangana navo vasikana ava, mari dzose dziya dzaunenge uinadzo make sure kuti dzinozongosaramo mubait bridge imomo kuzvimarumu. So inini ndakabva ndazonzi ropa rangu rainge risingafambidzani nemweya yemanjuzu, ndikabva ndanzi painge pasina kana problem nekuti gogo ava vainge vachazondipa umwe mushonga. Ndakati ndakateerera munamato uyo wainge uchinzi naHaidhi ndakaitirwa munamato waJezebel, neniwo ndiwowo mushonga wandakapiwa. Ndakapiwa mushonga uyo wainge uchinzi ndo wakashandiswa, ndo wainge uchishandiswa naJezebel uya wavanoti Queen Jezebel. Hanzi akanyorwa mubhaibheri, hanzi panguva yake achararama, hanzi aikwanisa kuita zvaainge achida kuita panguva yacho iyoyo pasina anenge achizopikisana naye, nekuda kwekuti ainge aine simba rekuti aidana dzimwe mhepo idzo dzaizouya dzobva dzazotanga kushandidzana naye, zvekare aiva nemhepo idzo dzaimubatsira pakukwezva vanhurume. So n'anga iyi yakabva yazondipa mimwe mishonga iyo yayakanditi mishonga iyi ndiyo yandinofanira kuti ndinge ndichizoshandisa. Hanzi ndo mishonga yakafanana neiyo yainge ichishandiswa naQueen Jezebel panguva yacho iyoyo vanhu vemubhaibheri pavainge vachiri kurarama. Ndakabva ndatora mishonga iya ndikabva ndazotanga kuishandisa. Nanhasi uno mishonga iyi ndo yandinoshandisa. Saka mishonga iyi zvainoita ndezvekuti let's say kana ndikasangana natruck driver, because kune matruck driver aya vekuti vanenge vachitobva kuna naJoburg but achitoenda kuDRC, saka vanowanzokupiwa mari dzavo ari maUS dollars. Saka ivavo ndo vatinowanzokutageta. Ndinoti kana ndikabata big customer like that, then nemishonga iyo yandakapiwa inobva yazoita kuti murume iyeye ange achizondipa mari iyo yaanenge apiwa. Dzimwe nguva anenge ange achifamba achitodhiza mapurisa zvekare, nekuti ange achizodarikawo pamabhodha nekukasika. Anobva atongoti murodhi ndichazongoona yekutamba uyu munhu uyu nemanakiro aandiita, regedzai ndinge ndichingomupa. Asi chaanenge asingazivi ndechekuti kakunaka kaya kaanenge achinzwa kanenge kachikonzereswa nemhepo idzo dzakagadzwa pandiri, ndo dzinokonzeresa kuti ange achinzwa kamwe kamunakiro kaasinganzwi kana aine vamwe vanhukadzi. So izvi ndo zvinotondiraramisa. Vana vangu vatori kumaboarding school, mari yandinobata mukoma yakawandisa zvekuti handina kana chishuviro ini chekuti ndinge ndichizonzi ndinoenda kunorarama ndiri kune imwe nyika. Yet muno munyika mangu muno muZimbabwe ndinokwanisa kutobata mari yekuti kunyangwe vanoshanda mugovernment, kunyangwe maminista chaiwo havakwanise kubata mari yandinobata. Dzimwe mari dzandinobata per night imari dzekuti munhu anotoshandira mari iyoyo for 2 to 3 months. Ndiyowo confession yangu iyi. Ndinoda kungokonfema kuti nyaya iyo yamakatumidzirwa nemukadzi uyo ndeyechokwadi, ndiyowo nyaya yangu mukoma. Kana mukazopostawo confession yangu, ndiri kukumbirawo kuti munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section.
Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu asi please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizve nyomukoma, inini ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadziwa because ndainge ndichidana nawo nemurume uyo ainge achibva kuNigeria. Saka murume uyo ndakatanga ndichamushandira, ndainge ndichimuitirawo mapace job, then ndokubva azondipfimba. Akati achindipfimba ndikabva ndazomubvuma ndichiti zvimwe kuda munhu uyu anotondida nemwoyo wake wose, but iye mukoma dhiri racho randakatambirwa ipapo nanhasi uno rinondirwadza. So zvakaitika ndezvekuti akazoti andiudza kuti ainge achitoda kutondiroora, ndikabva ndabvuma paya sezvo iye ainge aine chitupa chemuno muSouth Africa. Ndikabva ndamubvuma, takatoenda zvakanaka paya, tikatoita our court wedding. Then akabva azoti chitariraone kuti ndachata newe, ndakuroora, but handina kana mari yandakambobvisirwa kumba vabereki. Ndainge ndichitovanyepera kuti munhu wangu uyu muSouth African, ndichitya kuti kana amai vangu vakazoziva kuti ndiri kutodanana zvangu naOga, zvimwe kuda vaikwanisa kuzobatikana nekutorwadziwa. Saka I was just keeping him as a secret. Mawitness atakatoshandisa vamwe vainge vari mabrothers ake, ininiwo ndakatongotsvakawo vamwe vakadzi vekuchechi, ndokubva taenda paya tikabva tanoita court wedding yedu. Saka akazongoramba ondipa pressure akati ndizvarire. Ndo pandakabva ndazozvara vana vangu matwins. Vana vangu vakazoti vava ne2 years. Pano mumwe musi uyo waakazoti handei tinge tichienda kunodropa off vana ava, takabva tazoenda tikabva tanodropa kuna vana ava kuna anti vavo, but haisi like hanzvadzi yake blood sister, but nyaya yekungoti vose vanongobva from the same province kunyika kwavo ikoko. Takabva taenda tikanodropa vana vaya. Zvino takazoti tava munzira, akabva azongopaka motikari pane imwe filling station, ndokubva azoti ndikuda kupinda mutoilet. So ndakabva ndazongosara ndigere mumotikari. At that time I was really excited because ndainge ndabva mukuitirwa madhiri elicense remunomo, ndaike ndakangoita license rekutengerwa. Saka I was the one who was driving. Iye mukomana pakabva pazongosvikawo mamwe mapurisa aya vanofamba netuma BMW vakatongoburuka mumotikari mavo, vakatobata pfuti dzavo vachitonditi open the door. Hana yangu yakabva yarova, ndikabva ndazoburutswa mumotikari. Vakabva vazotanga kusecha, vakaramba vongosecha apa kutoti motikari ndeye murume wangu. Vainge vasingandibhilivhi. Pasina kana nguva ndakabva ndazoona chimwe chivheni chichisvika. Munoona zvimavheni zviya zvinenge munoona zvimavheni zviya zvinofamba zviine imbwa, chimwe chakabva chasvika, imbwa iya ikabva yaburutswa mumotikari. Sezvo mufesi wangu uyu ainge asingaiti zvemadrugs, I was more than confident, but mukoma ndakabva ndarohwa nethe shock of my life because ndakabva ndazoona madrugs akaburitswa pasi padriver's seat. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandinetsa because machinda awa vakatotsvaka but hapana kana chavakaona. Imbwa iyi ikabva yanovhovhomora madrugs aya, ndokubva ndatosungwa paya. Kutoti my husband angabatika. Foni yangu mukoma ameno kuti yakaenda kopi, yakangonyangaridzwa nawo mapurisa iwawo. Court date rakati rasvika, I was full of high hopes, but mukoma ndakabva ndanzi 3 years, but makore angu akabva azoreduced. Ndakazongoseva 2 years 1 month, ndokubva ndazobuda mujeri. Ndakati ndichibuda mujeri ndokubva ndadeportewa, but I had to return back because makore ose awa haana kana kumbogara akauya kuzondiona mufesi uyu. Ndakabva ndazotanga kumutsvaka kuzosvika ndichizowana information, but unfortunately ndakabva ndazoudzwa kuti muchinda uyu he is already in Europe. Ndakabva ndazoti ndawana mafone numbers ake, ndikabva ndamubvunza kuti zvino iwewe zvawava kuGermany, ko vana vangu varipi? Mukoma, I felt my heart breaking into several pieces because akabva azonditi since iwewe wakasungirwa nyaya yekuti unotengesa madrugs, I had to take my kids and place them in a place of safety. Akabva anditi sezvo inini I am a convicted drug dealer, he was fearing for the life of his kids. Saka akabva azoendesa vana vake back into his own country kuNigeria. Nanhasi uno vana ava variko kuNigeria. I have no access at all because akangonditi hazviite kuti ndinge ndichikupa mafone numbers aamai vangu because you are a convicted drug addict.
izvezvi kunyange shungu ndiinadzo dzekuti ndinge ndichiitawo macos awa ari kuitwa nevamwewo vakadzi seni. I cannot do that because I have a criminal record. So kamubvunzo wangu mukoma ndewekuti ko kana kuri kunzi ndikazokwanisa kuita cos iyoyo apa ndine criminal record iyi, vanozozviziva here kuti ndine criminal record yemuno muSouth Africa? Kunyange ndikasambotaura kuti ndakambogara muSouth Africa, ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Akumanaka zvakangoma hazvo veduwe, but why vachizoita utsinyi hwakadaro? Why? Hanzi ndo zvandakaitwa izvi. I think kuti vanzvadzi vedu vakaitwa set up. Munhu achitokupa motikari achitoti driver motikari tonight aitoziva kutoti atokurova set up, koiko kuzongobuda munhu achiti ndikuenda kutoilet immediately pachitosvika mapurisa, then potosvika vaya vanofamba nembwa, then wotonzi madrugs ndiwo ngo chidriver motikari, wotosungwa wotonogara mujeri. Uchibuda mujeri munhu atova kuEurope, vana vatova kuNigeria. Just imagine the heartbreak. Zvakangoma hazvo veduwe.